Thank you, AC. Thank you, AC. Ndasira sendaona mistiko. Hapana chakamboti chinodiwa kunze kwechibhuku chete. Nemari. But inoiswa imomo. Andamirira time chete. Asati andipa. Asati andipa. Ndatomudza kuti ndakamirira iwe because neida kuziva kuti ndofamba nguvai. Saka asati andiudza. But if the worst comes to the worst, nichabvunza musikana wacho because ndotomuziva munhu wacho waninhikinikiri naye. Ndotomuziva handaungendeza kuti ndiye chete. Wanidhiri naye. Kutomuziva chaiko. Hapana chakambotaura kunze kwechibhuku chete nemariyo. Anzi unoswaipa. I think so. Ndokudzai. Chakudzai nhasi kuti andipa nguva. Kana zviya naenda ndokanga maorit bo. Ndizvozvo. No, don't worry. Tinongoitawo. Alright, iripo. Sorry guys, nachimbotaura naAndiselina ngafona. Nachimbotaura naAndiselina ndangafona guys. Masquera say guys. Happy Mother's Day to you all mothers out there. Idea rakatiomera iri zvaigoneka risingangoitwi zvaro kwatiriwo, but it will be unfair also to other people. Because zuva iri rakaoma panongomuka makusenjeti panongotongoza kuti Mother's Day yasvika. Unotanga kunzwa mwoyo kuinda mudenga kudai, mwoyo kupisa mai mwana, unotanga kuwa mwoyo kuita kunge wadambuka nepakati mai mwana, kuti isusu tisina na mai vachona takatokura tisina, saka tozodii. But hey, pakangoipa hanzi my mom passed away when I was in grade 2. Sorry ako Emily, that was too early to grade 2. At least isusu tataa kuma 19 years uko zviri nani. Zvino imimi 2 years unongota kufungidzira. Takatombowana zvitime zviperiod navo tikatombovanetsawo sevana, tikatombovanetsawo sevana, tikatombovapawo headache chaidzo handitoona. Asi dhera nhasi panoona vamwe vachiposta namai vavo, uchiona kana zvokwana titetilda uko madzimai achiseka. Mwoyo unototsemuka nepakati guys. Ndatotadza kana kuzvitarisa. Ndaona kuti madzimai anga achinakirwa namai, though zviri zvakanakawo dai vanga varipo tichivaitawo izvozvo. Asi hapana guys. Ndopanoza ndambozvibvunza mubvunzo nhasi. Chaiko pana ndichiona kwati titetilda uko vana mai vachiswima vari pai vachitamba bhora vachidii, ndazvibvunza ndikati nai Mwari, asi Mwari mune favor, muri Mwari chaivo vari Justin, muri Mwari vane favor. Vamwe vana namai vavo wani kosi chi chakaitika kwatiri. Vamwe vandi ndizvo zvari mabundle of joy aitira vana mai vavo zvinhu izvi. Vamwe havatorina mari but they sacrificed kuti vana mai vavo vaende kunonakirwa. Waona kuti dhei iri rinongoyawo kahwani ipapo pagore, but unongozoti amene muri Mwari ndimi munoziva. Saka ndazozviona zvekuti kwanzi unenge watichembera, you don't miss your mom kana kuti wasinherera. Kunyepa titori nherera guys, titori nherera, because ukatonga utofunga maproblems ako unotanga utofunga kuti chero dei vanga vasina chavanondibatsira nacho mai vangu varipo vachembera, asi kungonovaudza chete masoko avo maviri matata vaingotokudza, unodzoka wakarerukirwa. Hanimona hanzi navimba sisini kana paapetite nhasi handina. Unoishaya ini kana uchichanda kuenda guys, because kwanga uchicelebrate Mother's Day. Hanimona kune uchicelebrate Mother's Day kuchechi. Hanimona vanhu vachimira mberi nana mai vavo vachitoka. Handinotoenda ini, handina kutoenda, handina kutomboenda. Ndangoti zvakaoma handiende kuchechi, rega ndingosiyana nazvo. The fact yekuti kuri
Yes, of course, mine nudza isi makadhi ekuti happy Mother's Day nemachokorate nevana tapiwa, but still iwewe unenge uchida kuti utiwo mai vako like zvakatosiyana mai Alia zvakatosiyana. It's different, it's totally different. Anowana zvakatosiyana. Kana vana mainini variko ingobvisai chimainini mubva maisa azvifi zvakafanana. Mainini havasi maisha. Mainini havasi usazvinyepera shamwari. Mainini vako havasi mai vako sha. Usafa wakazvinyepera. Mainini vako havasi mai vako. Kana uchida kuona kuti mainini vako havasi mai vako enda nedambudziko rako unovaudza uko. Uone kuti vanomira naro here zvinoita dambudziko remwana wavo vakazvara. Mainini havasi mai vako ndimainini. She will attend to you at your own spare time. Kana zvichivasuta ivo. Kana vapedza zvavanenge vachiita also attend to your problem. Asi mwana wavo wakazvara kauya nedambudziko vanosiya zvese pasi votava kumhanya naye. Saka mainini havasi mai. Ndimainini. Mai namainini zvakatosiyana. Hakuna chinhu chinoreplace mai vako. Chero zvikaita sei. Hakuna chinhu chinoreplace mai vako. Anomaona. Shuwa nhasi nayatso kuti kana pane pfungwa nhasi panapinda mupfungwa dziri dhipu ndinhasi. Unotombodonedza musodzi uri wega kuti pati Mwari nemhaka yeshi. Pati Mwari why? Kwanza I think kusiyana kwa dei mai vako kana mai vako vanga varipo kana wakakura namai vako namainini varipo izvozvi unotoona chero zvikaita sechero wakakuda sei mainini vako but havasi mai vako. Rudo rwavo harizombofira rwakafanana nerwamai vako. Zvakatosiyana. Totally different. Zvakatosiyana. Tadombodonedza musodzi chako na pane dhera tadonedza musodzi nhasi ndogana yasodonedza musodzi ndikati naye Mwari ndamboda kuya ndikati tinochemawo nevamwe tiri kulive ndikati zvotochema totogwa mascreenshot handimaona nevanhu vanenge vangomirirawo vavengi vasingantombonzwisisiwo pain yatinenge tinayo tanongochema uri wega munhu handimaona. Ini kana love yamai handizivi. Sorry Tino, sorry Wena, sorry my sister, sorry zvinotosiyana ufunge. Handiri kuona tisu kutochema takamboraramawo navo. Thank you sister for 50 stars. Takamborarama navo. Makaure, I'm talking about my own mother, Audrey. I'm not talking about my own children. I'm talking about my own mom. Anditi mimi muri kuti happy Mother's Day kuna namai venyu. Happy Mother's Day ndaitwa. Inini I also want to say happy Mother's Day to my mom. I would have loved to see my mom today. I would have loved kuti ndibhadharire mai vangu nhasi. Ingadei vachembera nditi vaendawo kwaTilda. Antika vachinotambawo bhora nevamwe madzimai vachinoswera variko vachifara. Anditika I would have loved to do that for her. Anowana kungovatendawo chete because ndakambovapawo headache. Anowana ndakambovapawo headache. Saka inini yes vana vangu vanogona kufara kuti mama wedu aripo tumakadhi twakagadzirwa zveshuwa machocolate tikapiwa, but inini wacho I'm not content and I'm not full because handina kukwanisa kuti kuna mai vangu happy Mother's Day. I couldn't. Andowana I couldn't. Hanzi ini last year ndakati happy Mother's Day kuna mai nini vakaresponda nelaughing emoji. This year handina. You see? Anmona. Saka zvakatosiyana is totally different. Tangi muso madays akadai tinotofila gap. Zvakafanana nemusooneta problem iwewe Audrey. Ukaita dambudziko rako iwe personal rekuti une dambudziko hombe chero chairo. Who do you think first? Unotanga kufunga kuti dei mai vangu varipo. Chero vasina sendra vainibasira naro, but masoko avo aigona kundinyaradza. Andikuona. Saka mai vakatokosha ngoti avo havapo hapana chaungaita, but ndizvo zvinenge zviripo. Anmona. Ainda chema ndukunyeperai guys. Inda nyatsochema chako nhasi kuti but Mwari why? God why? Kune vamwe vanhu vanoti gwanyachodza kuti vabereki vavo vanosvika kuma 8 years ari varipo. Ndaona futi kuchicelebrate. Guys zvacho. Unobva wasangana nevidheo uchicelebrate vaguti 100 years mai mwana. Ubva wasangana nevidheo yongoti Mwari vachengetei mwaite zvakanaka ubva takafunga kuti but ini vangu vakavhaka vanhu vachitori kuma 40 vakatofa. Saka zvacho. Amen guys. Amen. Kana una mai vako amutombozvinzwisisi nokuti imi munavo vana mai venyu. Bvunzai munhu asina. Anonyatsokunzwisisa zvandiri kutaura. Anomaona. Anyatsonzwisisa zvandiri kutaura kuti pakaipa zvakasiyana. Anyway, ndikusekesei yangu tisarambe tichingochema nenhamo dzedu tichidisturba hedu vamwe vari kucelebrata vana mai vavo. Handitika vamwe vari kucelebrata vana mai vavo hatidi kuvavharira kuti vange tikuita godo guys. Tida timumbosekawo zvenyu. Handitika tingodaro tichingofarawo tichingoindawo mberi takadaro inotambika zvinowanikwa. Handitika inzwai. Hello boss, how are you?
I'm fine and you, boss. I'm fine and you. Sorry, boss. For me, Tuesday. Tiri kwanofona panguva yekuti tikuningirira. Yeah. Alex and the other guy, Shafi. 2 guys give you cold drink. William must take cold drink, put in fridge. Okay, for me, is take cold drink, is put in fridge. That is security. Is coming for me. William is lopping oil you. What is this? For me, I give you must search for you. Security is a search. Eh? Okay. It's coming for me, is put in fridge. That security is going for Alex. Alex, William is lopping oil. Alex is coming for me. William, for you, is lopping oil. What is wrong with you? No, not oil. Shafi and you, I give you stuff put in fridge. It's a very good one. For me, is take cold drink, and Alex and Shafi is going to my office. Yeah, security. Security. That one, oil. For me, in the Shafi and Alex. Security. You don't come again. What for me? Fucking. What for me? What is wrong with you? You security. For me, I come here for you. Staff must check that one. Not oil. For me, long time is stay now. No roping anything. What is wrong today is roping oil for me. Come on, people all. Come on, company where no oil order for me is gonna roping nothing. Camera here inside. Which one? Guys, munoziva kuti pandachema ndiyani wari kufona bidwe vanhu vari kufona chindidisturba ndiri kumbopanikikira apa vanhu vari kufona chindidisturba guys munoziva kana pane chazondinakisa hii voice note ndandichema ndaomana kuseka guys ukanga Looking for me. Now it's fighting what for me. Now fighting what for me. But hey, that one is fighting. That's why for me that guy is fighting. Come not me who is lopping oil. No, boss, please. No. I must ask for you. Ask Alex. Kabana Shafi. Maybe Alex is coming work for me. William must work here. Must ask Alex. Not oil for me is lopping. Sorry, boss. As guys, pane anyora tuka his logo is bossy vawa. Yo, kuti chi baba. Wanza kuti ida kwa kuti fridge cold drink. Pane chimwe chawawa here. Kuti kwa chikuru. I think bossy ndo vakatolikisa audio iyoyi because ndo vakatomira chamwe vakati iwayo zvandawa. Hapana kana zvandawa hapana apa. Ndaiti pame muzandadzimbira chichema ndavata pasi ndokuseka. Kuti mienzo kana iwo boss vazvataura sei nevanhu vavo video iwayi. Hello, boss. How are you? I'm fine and you, boss. I'm fine and you. Sorry, boss. For me, Tuesday, Alex and the other guy, Shafi, 2 guys give you cold drink. William must take cold drink, put in fridge. Okay, for me, is take cold drink, is put in fridge. That is security. Is coming for me. William is lopping oil you. What is this? For me, I give you must search for you. Security is a search. Yeah? Okay. It's coming for me, is put in fridge. That security is going for Alex. Alex, William is lopping oil. Alex is coming for me. William, for you, is lopping oil. What is wrong with you? No, not oil. Shafi and you, I give you stuff put in fridge. It's a cold one. For me, is take cold drink, and Alex and Shafi is going my office. Yeah, security. Security. That one, oil. For me, in the Shafi and Alex. Security. You don't come again. What for me? Fucking. What for me? What is wrong with you? You security. For me, I come here for you. What stuff must check that one. Not oil. Yeah. For me, long time is stay now. No roping anything. What is wrong today is roping oil for me. Come on, people all. Come on, company where no oil order for me is roping nothing. Camera here inside.
Which one is looking for me? Now it's fighting a war for me. Now fighting a war for me. But hey, that one is fighting. That's why for me that guy is fighting. Come on, not me who is loping oil. No, boss, please. No, I must ask for you. Ask Alex, Kabana Shafi. Maybe Alex is coming away from me. William must walk here. Must ask Alex. Not oil for me is loping. Sorry, boss. William and Alex, please give this man his gold drink. William and Alex. William and Alex, please give many cold drink. Kuti pakashakwa cold drink here? Kana kuti cold drink yakashota? Kana kuti oil drink yakasakazwa neoil here mufiriji? Apana zviri kuhwisika guys kuti zvinhu zvakambofamba. Guys, ndavata pasino kuseka vedwe. Ndavata pasino kuseka. Ndachichema ndaseka vedwe. Zvakaoma zvinhu izvi. Auye bodo ndozvinhu zvinotaurwa kunze kwenyika kune dzimwe nzvimbo. Kwakuda kwainda ndina kuba oiri cold drink yedu kana iri kudza kana kwazviwa kuti kwaya kudabiwa cold drink mufiriji zvazopinda sei. Alex Shushi ameno meno zvataurwa kuti kwai saka kuda unobva kumarawi ndanogona kunyatsozi ana fakeni kuti ningirira kuti kwai camera is what ameno zvakaoma vedwe. Zvisinei vede pane munhu anoda kuunza panapa ndamuna mucomment section ndatokanga manishini yake kuti arachingoti ndokumbotaura nemadhiaries ndichingokanganwa nhasi ndatozonyatsomuona ngati rega ndigokufonera gai titaure naye mutaure naye mwana wemunzi zvanoda kutaura. Varungu vanombonerera mumakambani. Murungu ndiye akatolikisa chinhu ichi. I play again. Ndichaplay mbomirai yambotaura. Yes dear. Sisi maskara sei? Mushe kuri sei? Kuri sei koko? Kuno kuri bo amene kwenyu kuri sei? Aiwa kuno kuri bo sisi meli. Ndapa lifestyle. Ndoda kungotenda madhairies sisi meli nemi kunyanyisa because makandipa platform yekutaura. Ndakangoya ndichitaurawo ndichiti tiri kungotaura tichingoburitsawo zvinenge zviri pamwoyo, but I didn't know kuti Mwari achatoshandisa madhairies to that point. Patakaita that live handiti kana ndichitaura nyaya yangu kune masisters akawanda akaita reach out vakawandisa, but vamwe vacho navo havadi kutaurwa nemazita, so handisi kuzotaura hangu mazita anyone. But I got sisters vakauya ku-inbox kwangu, vamwe they just come vachindipo counseling, vachindicomforta, vamwewo vakauya nerubetsero sisi meli. I was so surprised because ndakatowana mari yekutenga mapampers. I think maona video yandakutumirai. Ndakatenga mapampers, ndakwanisa kutenga like 500 pampers nekudzikwidza kuenda kuZimbabwe, and ndikakwanisa kutumirawo mama mari kuti vambotispoilewo tinombitana semunhu anongododo tunhu. Saka ndakabva vati avaimbonondispoilirawo mwana wangu because kune vana mai vake vamutumira mari iyi, so just to go and spoil him. Okay, hanzi nevamwe tatorasika panapa. Please introduce yourself first kuti who are you? Wangoswa kuti thank you havana kuziva kuti ndiwani, wakauya sei pano and stuff. Okay, Lady P Nyams, don't Lady P Nyams. Ndakauya panapa I think 2 weeks back anditi ndichitaura nyaya nditaura nezvenyaya yemwana wangu anonzi Tino akaremara. So ndangotaurawo nezvenyaya yemachallenges. Sisi meli vangu ane program yavaita ye35 and below anditi. Yeah, 35 and below. So ndakangouyawo because vanhu vaitaura machallenges avakaisangana nawo mumarelationship nomamarriages. Saka ndopa ndakangotaurawo nyaya yangu ipapo. I hope vazhinji mairangarira nyaya iyoyo yaTino akaremara. And then baba vake ndobva vangoita walk away, vangosiyana naye, havana basa naye. So pandakaexplaina nyaya iyoyoyo ndopakaita mamwe masisters akauya vakawanda.
vakawanda vakauya sisimeli vakawanda, and I got some money kubva kune about 6 sisters vakauya vakandipa mari, 6 masisters vakatumira mari. But it's unfortunate kuti vamwe vacho naona vakataiwa havadi vada kuramba vari ma-anonymous. So handisi kuzotaura hangu kuti ndanani, but to those sisters I'm so grateful. I am so grateful. Hamuzivi zvamakandiitira kuti zvakakosha sei. Zvakakosha, even for you Sisi Melly, thank you so much kungota that program, because vanhu tinenge tichisangana nemamwe machallenges ekuti you can't even tell anyone, you can't even share nemumwe munhu. Hama dzako dzinenge dzichikutarisa dzichingokutarisira pasi dzichifungidzira kuti maybe uri kuzviitisa kana kuti wakazvifarira. You know, people they just judge you differently. But ndakaona kuti kudenga kuna Mwari, guys. I never thought kuti muupenyu hwangu ndichazowanawo munhu anonditiwo even 1 pamparatino. But panapa ndakatowana 500 pampers, and ndikakwanisa kuwana even mari yekuti vaende naye kuma-hospitals, because angatogarawo hake aine matesti ari kufanira kuitwa, because mazuva ari kuita ma-attacks, ane ma-attacks ake. So I'm so grateful, because ndasingatozivi kuti mari yacho ndichaiwana kupi yekuti aende unoitwa ma-scans iwayo. Saka ndotenda madiaries. Thank you so much. Right, thank you very much my sister. Tinofarawo kana newewo wakakwanisa kuti uindise mwana aende kunotariswa, uye zvakare kuti uindire mberi mai vakwanisa kuenda mbondospoila mwana, sekuti zvishuwo zvana mai vake vakakupa something kuti mbospoila mwana. Tinotenda. And pana sister akandipa mari specific kuti just go and spoil yourself. Ndakamutumira mapictures ndakati thank you so much my sister, ndazvispoila ndaenda akanditi this one it's not for it's not for anything else ndeyako enda unozvispoila. I did send her some photos. Saka wakaenda unozvispoila seiko? Wakaendepi? Ndakaenda Sisi Melly ndikanyatsonogara muromance pizza ndikanotenga zira chipizza rangu. Ukatenga netulita yako? Netulita yako ndikadya, ndikanyatsobva ipapo ndakunyatsoziva kuti yes ndovadateka take away ndikati nemangwana I don't even want to cook. Ndakumbozvispoila because zvinhu zvakangooma kuti unongo chingopfuura nepo uchikonewa kuzvitengera wega. But I'm so grateful. Amen. Aiwa, thank you very much my sister. Tinotenda. Even my mother ndakavatsanangurira, she's so happy, and vakatenda zvisingaiti, vakatenda mai vangu kuti thank you so much. Even iye Tino ndakamuudza, and she's so grateful. She's so grateful Tino. Inyaya yekuti hangu language yake anotaura you guys will not understand, but ndakatoita recording yacho ndakati maybe I will make you to listen to that audio, but I know kuti vazhinji you won't even understand. Because ane chi-autism anti? Ndio? No, ari kunzi cerebral palsy. All right. Vari kuti cerebral palsy, but cerebral palsy yake Sisi Melly, madoctors vakazototi paripoti yake, you know, like madoctors anofanira kudiagnose something. Saka vakati because hatisi kuona anything wrong, takungonyora kuti cerebral palsy. Okay. But it's not even, hachistori icho chirwere chachona chainacho, and haisi autism again. Autism akatoti it's far from that. So madoctors emuno muSouth Africa, because ndambogara naye munomo kumaspecialist kwandakaenda naye kuno kakatobuda asina kumbodiagnoswa nzi problem ndeyei. Haana kana any medication yaanotombotora. Iye asingafambi, asingataura, asingadiwo shaikwa otidza kudiagonizwa kuti chii chikuitika. Hapana Sisi Melly, ndakafamba naye kumaspecialist muno muSouth Africa. Madhesi achona ndaigara naye munomu zvange zvichiri for free, saka it was cheap kuti ndiende naye kumaspecialist because anga angori mahara. So vakataura vese haana, ndikakupa unonzi chifauro rake rekunokuka hapatorina kana haana kana any diagnosis yakapiwa, hapana na one. Oh, sorry. But anyway, tongosiya kuna Mwari kuti God knows what is happening. Kumba ndoko akatozoti no, hatingarambe tichienderera mberi nekuti mwana uye kuno kuhospital for maphysio tisina kumudiagnose kuti chii. So ndopo wakangoti takuti it's cerebral palsy, but it's far from cerebral palsy. That's what they said.
ngoti mwana chapindira one day mwana arikutokura kawo atone 10 years izvezvi pachiyagwa kuti chii chiri kuitika pamwana zvakaoma inonzi diagonesis iyoyo ameno moichi ameno diagonesis yacho iyoyo zvakaoma but at least I'm so happy guys hamuzivi kuti makandibetsera sei and to tell you kuti mwedzi wandakatumirwa mapampa iwoyo nanditori nestress yokuti saka mwari mapampa ndomawana kupi because kumba ari kudhura haasi kutengeka ende kutenga paketi 1 uchiisa pabhazi kuri futi more expensive saka ndaisvozoti saka ndichaita sei but makatongotumwawo naMwari guys. Amen. Tinotenda. I'm so happy. Thank you, my sister. Ramba chinamata zvinoita. Amen. I believe one day Mwari vachapukita misodzi. Yes. Thank you, my sister. God bless. Right. Thank you, my diaries. Ese akaisa roko rakatambanudza pane mukadzi pana Lady P Nyams. Mukasamuteverawo futi guys kungomsimudzirawo nekungonoona pedyo kachita maskits ake zvinobatsira mwana uyu. It's not about her anymore. It's about mwana wanaye uyu ari pawheelchair ari kuchengetwa namake kumusha iye achishanda chihora 2.5 yaye apa panodiwa madhaipa every month because akura 10 years ka akutoita tsvina kakawanda antimaona than zvaiita ari mwana mudiki madhaipa every day anoshandira madhaipa chikafu ane selected food anofanira kuti adye saka pa 2.5 ndo panofanira kubuda zvese izvozvo anomaona zvinonetsa like you can understand guys you can you guys you can imagine you guys you can imagine anomaona saka ndo zviripowo saka tongotenda Mwari kune vese vakasundwa nemweya waMwari kuti vabatsire munhu uyu nevakasundwa nemweya waMwari kune munhu 1 akasundwa nemweya waMwari kwana baba Comfort kuti abatsire baba Comfort ndakambotaura hangu like in passing chiti atozosvita kana tadzoka kubva kuDurban. So this lady ndiri kuDurban chirichita kuti akati ndaona late nyando I just want to ndoda kutenga doro rababa Comfort iro ndobva ngotumira mari yacho na 2.5 kuti itenge doro rababa Comfort ravaida. So nezuro hangu ndandiri busy ndandine imwe kapu yangu madiaries yakanga yabva kuPretoria and they drove all the way to Rustenburg because tatine nyaya dzeduwo. So we sat down I think for about 6 hours takagara pasi tichizama kubatsirana. So handina kukwanisa baba Comfort pavakazopinda mutauni handina kutokwanisa because ndiri supposed kunosangana baba vaComfort vaya kuti tigare pasi kana ndasangana navo sekuronga kwatakaita nehama biological hama dzaComfort vakaenda nemwana vaya vakandifonera handichika saka vakati havakwanisi kuti vape baba vadzosere mwana tisina kutaura but vanoda kuti ini ndive involved. So ndandavati pandinoendako ndikaendako ndochifona ndiriko then totaura nyaya yacho nafoni iripo imi madiaries muripo because ndakavaudza nezvenyu imi muripo handimona foni iri palauda pa tichitaura saka ndatokwanisa kuenda taifanira kunge takaenda nezuro ndosandadzona baba Comfort ndingavadzvanyirira ndakabata mari yavo sezvo iri weekend vanhu vachidambotengesa tongesa kaisara day vanhu vachimwa chirega vauye mva ndatuma bamunini noti nani ndine vanhu ava mva ndatuma bamunini kuti ndiwane kuita nguva nekapuli yangu yanga yauya ishi kubva kuPretoria yandifambira kuno kuRustenburg kunoko anomaona. Yes, saka ndinoda ngotenda kuti at least start vave nayo hanzi ndikusekesei munze maaudio andotumirwa naMai Comfort patakaenda kuDurban paya guys taenda kuDurban paya Mai Comfort vaikanda pamastatus handitika vaikanda pamastatus mapictures avo iwai zvakabuda kuhama dzekababa Comfort ndopaunoona kuti exposure yakakosha guys exposure yakakosha singaiti. Thank you Ndodo tinotoshuwira kuti Ndodo uyewo ujoine madiaries tinozokundikana chete kuti tinyatsokusapota because content dzachona dzinozoya dzakazobhenda tichinyatsoda but hey tozoona kunge tinoda kuzohakiriswa tinozohakiriswa mune dzimwe nyaya dzatisingazisati tangoti svotodiko mukazei kunokuta mukabozvedu kuri sei mukoma chindaida kutozwa kuti makoti variyo zvega inini vanhu ingandozwa kuti kwai makoti vakaenda havachauyi kwai vakarambana ndozvendaya ndozwa ngevanhu kazi mai manja kwai vakadini vakaenda saka kwai vakadini vakatorambana mai manja havachauyi saka ndakati dzuro andina kutowatozvakana nditi ino mukoma mambozvibhuyi ndoti makoti munotamba nemakoti vachi tinotamba ndozvazvadzonineka zviga mukoma mazita evanhu
munotoramba meitoonini nevantu mazita evantu isusu ngatitoti ngevaiona chinyi status vane foni dzinotora ini ani foni yangu aitora asi status ndaidini ndaiona saka mukoma mazita evantu masiyei ndazomubhira kwakudhaya kwai mai mandla kumusha wakabuda ruma yekuti mastatus shamwari dzenyu dzemunoreketa nadzo kwai mastatus mai Comfort vaikanda vanhu shamwari dzaiona vanhu vakafambisa ruma kumusha kuti mai mandla vakatoramba murume vakatoenda saka nokuti honai mastatus akukanda vakapfeka matrausi mabhurugwa vari kunzvimbo dzisingahwisisiki nevanhu vavanavo vakaungana mavhidhiyo ataita aya mbozvaiwo zvainge zvaafunoku kwaya mai mandla vakatoenda mai Comfort vaya vachadzuki vakatorambana nemurume mambozviona here zviri mumastatus hazvicharatidzi kudzoka hakuna mukadzi wakamboenda kunofara isiya murume kwaakutoenda uko vakatotorwa vakatoenda murume asara ega kutaurira hama dzeshe ava ndatete vari kutovhunza wavo vakatozvizwawo vaiona mastatus nokuti mandau magara munomaziyawo ndokugara kunzi mukadzi ngaagare pasi pebhutsu asabuda saka apa vakatoone chishamiso chiva chamakaita ichi chishamiso mirakuru hurutu kumandau makavaratidza zvimwe zvino wavhange ino akati takazwa kuti makaenda vanouya kuinbox kwangu ndikati ndiri pamba pangu kamurudza zvikuru makamurudza nyika yese yemozambique zvakaoma zvinosekesa ndavati havasati vaona vari kufunga kuti nyika ichakavharika kuna mai Comfort zvino yavhurika zvinoda iwo nepfungwa dzavo baba Comfort vafa nokuseka zvenyu musikanzi zvinoda iwo nepfungwa dzavo pfungwa dzedu isisi hadzipo ipapo pavanofungira ipapo ngavafungire ndezvavo ndezveikoko vanopenga vanopenga vasati vamboona zvavakambozvizire kuri kuti mukadzi unoisa wigi musoro havazvizivi zvishamiso vashamisika zvisingaiti chero izvozvi vakatoshokwa vanhu vakashokeka makamurudza zvikuru makamurudza nyika yese yemozambique pakaipa mazerazei mai Comfort mazerazei aiwa isusu kunokupo makasimudza mozambiki yese muziri kundengendeka zvine zviri kundengendeka mozambiki yeshe mandau ayayaya vanozvizira kuri kuti mukadzi unogona kuenda kuchirungu murume akasara pakaipa batika havasati vaona vachazoona saka mai Comfort haiko zvino vakutokiya trausi zve havasi kutamba zvimirai muone mirai muone muri kuona vakutokiya vakatonsendera nemurume wavo chinonakidza vanodanana imomo vakadaro matrausi afa muri kuona ka matrausi andakavapa ndaipfeka ndichakaonda aya vanokwana ani muri kuona vakatokiya nemurume Rudo, love is in the house, my dad is hoye. Imi ndimi vakakonzera izvi madhairis murikuona here murikuona mabasa enyu madhairis mabasa enyu madhairis mabasa enyu kuti vazvizomirawo vaka zvakadai zvazviri mabasa enyu guys mabasa enyu saka zviri kunyatso zvakufaya guys semanzukira yenyu nemaonero enyu havasi kuuya nehoto zvevanhu ava ani murikuona saka hanzi mai Comfort vachina kuvharika namai Comfort ndakavhurika maziso saka zvadii saka zviri kufaya chinongondinakidza imomo inze muri kuona zvandokudzai kuti guys sometimes money is not everything handi muri kuzviona money is not everything animona vanhu vatakapuli takasangana naye isina kana chinhu moziva imi guys muchitovanzwira tisi muchidii tichitoona kubva toilet chaiye pasina kana chii but vaidanana zvakadaro ndopaunongoona kuti rudo love iri unconditional inongodiwa so unogona kuve nemari yakawanda paupenyu hwako ugoita maflashy cars ugoita maflashy houses ugoita chii but kana usina rudo usina peace of mind zvakafanana nekuti uri kungotambura hauna chinhu vari kungodanana vakadaro zvokuti kwavari even baba vaComfort ava
mukadzi wezvinoizvi akutopfeka matrauza indakangova ndichida kuona anomaona ndichida kungoona kuti matrauza yava indakati zvekudhebheni ndakati alright kuvapfekedza matrauza kudhebheni paya takavapfekedza guys but really speaking mwoyo mangu maive mune ziquestion mark kuti okay murume vanhu zvibvuma here zvatina kubvuma tangovapa kunoku kuti pfekai mufanane nevamwe hazvizopi kuchaura here ndakatozoona murume wacho anhingirira avhurika achitosekerera achinakigwa vanofitwaka atovaperekedza papa vakauya musiya vakatopfeka trauzini saka vanotozvida nai okay hanimaona so kumboko kunongonakidza still zvakadaro ende tinongonamata kuti mwari chero zvikazodipa upenjero vakazoti kwanyasha pane munhu akauya kuseri ari kuda kuvatoresa chitupa hanimaona kutanga kubirth certificate ari pano padiaris ovatoresa birth certificate ovatoresa chitupa tozovatoresa passport saka pane munhu ari willing kuti avaitira zvese izvozvo anomaona saka mutoona kuti kuchinja kweupenyu hwavo baba comfort kana kune vanhu vanotenda ini vanhu vandisingazorori kuitira chinhu chakanaka ndiyo mhuri iyoyi because mhuri ino appreciate iyi guys pano pakabatsirwa vanhu vakawanda makambosangana nemhuri ino appreciate kunge mhuri iyi guys mhuri ino appreciate ichi mhuri ino appreciate ende vanozviziva kuti vanenge vachibuda palife ka havana complain havana basina zvavo vakawandoti konasi hamusi kuita life anomaona havacomplaini vanenge vatori comfortable want to feel at home like just like that vano appreciate saka mhuri yakadaro guys chero kwadi unonyazinoti vanhu vekutoti kwavari zvino vano appreciate anomaona i10 crates dzega dzezedoro dzamakaona dziya pafidhiyo yanizuro only 10 crates but makaona mafarira avakaita mafarira mune hembe dzimwe diki dzanga dzirimo muno hamungozivawo kuti vanhu vanosimba ivo father diaries vana papa vanga vasina mbonyosimba sezvavari saka vakasitanga kutozosimba womu lockdown kudai saka ivo maona kuti baba vane kambiri kadiki ndofunga munhu anoappreciate guys ndakaona nezuro vakapfeka I was so happy ndakaona nezuro vakachena I was so happy ndikati because ndakangotupawo ndikati maikamfota muno baba mandla ndisingafungiri kuti vanogona kuzvitora nenzira ipi but nezuro ndakatovaona vakachena I'm like vakatochena baba comfort ndakafara zina ndavaona ndakatozongona yava video yatokandwa nababa munini paningi papage apa munhu anogamuchira munhu anotenda ndakafara singaiti munhu akadaro unofara anomaona unofara so zvinhu zvinongonakidza at least mai comfort vamwe wedu muna kuti madiaris ndokutendai makaitira umwe munhu dai musina kuzviita mai comfort ongasingambo pamaigona kutozosvika papenyu pakufa vasina kuenda kudebheni vasingazi chinonzi Durban ichi kana kutosvika pakutofa vasinambokwira bhazi riya relong distance rekuenda kuDurban because kana vachienda kuMozambique vajera kuita double up kamapepa vanenge vachidambura repakati vachidambura remusango vachiinda but vakakwira bhazi zvakanaka vakasunguka vakatoenda antika mukavapinza muhotera vaka breakfast zvaitogona kutosvika upenyu hwavo pakusvika pakutofa vasina kumbobvira vakapinda kana muhotera mavanenge achinikira vari muhotera vega animaona saka zvinhu zvinongonakidza anzi hamuna masisters ana mai venyu here vana masisters ana mai vangu havasi mai vangu Ethel masisters amai vangu ndivana mai guru kana zana mai nini havasi mai vangu havasi mai vanyanya kunditumbura saka zvinotosiyana chete animaona saka tinoda kutenda guys vana baba comfort ava nemadiaries efe akamiramira akapindirawo kuitira muri izvi zvakanaka munoziva hatitendwi nevanhu ani munoziva vanhu havatitendi instead tinototukwa nevanhu kune wese mutambadza roko rwakachitira chinhuka reward yako is from God reward yako haisi yakauya kuna mwari pane pamwe pazvinenge zvakuda kusunga kudai so mwari wobva warangarira chiya chawakaitira mumwe munhu mwari wobva wasunungura kubasa kuye kwanga utsikirwa uchinzi promotion haiuyi wongoona all of a sudden wangonzi wakutopromotwa zvinhu zvanga zvichiramba kubatana everyday ungoona sometimes zvakungovhurika isusu tinofanira kutenda vanhu vakaona ndobvunza nai Mrs Melly munombofirei vanhu kune vanhu vana nhingi varipi noti handizivini makambobatsira vanhu venzana nhingi varipi noti saka nofanira kuramba ndichingovatsvaga kosei vasingadzoki munofanira kusiyana navo vandikati my sister ukazoti handisi kuitira munhu ndikuitira mwari unobatsirikana ini kana ndatobatsira tokangamwa nezvavo ndakutenderera mberi to the next person zvokuti kwai vazoripi varipi vazouya vazodai tina kana basa nazvezvo animaona hatitomborikana nei nazvo kana animaona saka ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa zvakare wazviitira animaona right pana mai vaya mai Eric mavaziva nditi vane mwana futi uya ari muwheelchair ave neyo wokunzi miraiti wafonere vekunzi mwana wamoyo akakurisa wemwana
munovaziva wheelchair yakabva pano wheelchair makatenga panapa hanzi Shadi mupenyu hatizivi zvana Shadi taona kuti vamwe vanhu they will take us down the drain with them vana Shadi vava hatizivi ende handititombofungine zvake because haana chakamboticontributira padiaris kuti akabatsira mumwe munhu kana tingati akabatsira akatipa something chakatibatsira paupenyu hwedu kunze kwokungoya kospraya vanhu saka kune vamwe vanhu kuti we move tokangamwa anomaona saka iye munhu anoshandi ndotongosvunga namabvunza pano. Oh, thank you my sister. Kona ndakatongoona kupera right again. Try kuona kuti kwafonera ide vakadaira phone. Kwa baka mfoto danda Durban. Chino vanoendiswa nani? Vanoendiswa nani ku Durban? Caroline handina mari kwanza Durban ini. Nokuti kuti vaende ku Durban vanoda kuenda vanenge voda kuenda nemumwe munhu ka. Vanoenda nani? Ivo haangaendi ku Durban vega nemukadzi wavo hapana kwavanoziva. Hapana kwavanoziva noendepi. Baba kamfoto chena chero chikava kuvatengera tiketi munhu wana atimbotadzi kwatengera tiketi kuti ndaiwo but vanonangepi kwanoziva vonoitei hakuna kuti taimira kana kwaitwa women's conference yevarume vokwaniswa wemumo voinda kwaiko zvinoenda nani kwai ndivazama 11 avo kwaitine last year ndikuti kwafanira kwa vanda na bamnini Durban kana chinda na bamnini kana chinda wana bamnini bo muri sei ndiri right nditori pa live muri kunzwa right saka ndanichiudza ava ndivo takambotaura nezvamai Eric ava kune vasingazivi mai Eric ndivai vari kuJoburg kunonzi kuchi kuprimrose kuJamestown vari kuJamestown kwatakamboenda kuya vane mwana akanzi naDr mwoyo wake muhombe pane mai papiko zvino hanzi chii mwana akanzi mwoyo wake 20% iye akamborega kuona doctor mapirisi achitora hake akambodhipota doctor asi mapirisi achidi mapirisi achitora saka vakati mwoyo wake wapa 20%. Saka 20% kureva kuti wadii uri kukwira kuti uri kudzika wanyanya kudzika zvakanyanya. Saka akapiwa chimwe chinhu chii chaakapiwa chinomubatsira? Pane mapirisi akangopiwa ndovapiwa ari 8 pamwedzi noite kugurana pakati padhokta akatiwa yari expense akandikutanita mari kufamasi because ndakatonyorerwa pepa retransfer kuenda kuZimbabwe. Okay, saka madecide manje kuti muchinda kuZimbabwe nemwana because mwana kuti muno zvakafanana. Handikwanisi kuita kubasa single nenyaya yemwana kumusiya ari ega dzimwe nguva akadonha hakwanisi kuita se kumuka kudzokera paposition. Saka kana muchinda muchibuda munomusiya ari pauche? Handitofamba neuche. Alright. Right, mazuva apfuura ndova ndaitaura kuti pamazuva apfuura paya alright, regai ndigospina itai zvamuri kuita kana chida kubvunza zvimwe ndozokubvunzai. Right, ndivo vakabuda vachienda kubasa kupeace job kwavaienda vakawana mwana uyu mukomana iye ari pauche vaisiya ega mwana uyu vakawana mwana uya adriver uche yake afamba achida kudaida kunoita something tea or chi ndobva anobata pamagetsi paya ndobva imba yapotsa yatsva papa paunoloja ndobva lendodha vadzinga maiziva nyaya ndakanga ndichitaura kuti lendodha lake anga ari panze aripo akunudza kuona utsi ari panze mwana ari mumba animaona apa achagoni kudiya achakwanisi kudiya mwana uyu guys nyaya I think moiziva mukaenda kuYouTube iriko nyaya mukaenda kuYouTube nyake muneona pane mwana watakatengera mawheelchair tikatengera magroceries tikavabvisa pavaigara because vaigara pamikuku yakabatana batana yaya kwatakaenda kumikuku hobhohobho so tichitoti mikuku yaya kuti ukatsva wani inotsva yese vachiti ndinosiya mwana uyu ari ega mumba umo vachinda mwana uyu achiti akatanga paangave aidza kumusha ari mwana ari kwai akangozoti ane 6 years 7 years handisi grade 3 here kana kuti grade 4 handizivi ndobva angoita kungoita kunge apera simba makumbo kuti kunge achigwadama pasi kudai paakasimuka ndopakatanga kutadza kutofamba mwana vatakura mwana ukaenda naye kunoko mwana ndobva asvakatodza nechigwere cheiche ameno vanhu vakaenda vanoziva nyaya yachona apa mwana uyu is 11 years now is 11 years but haafambi
anogara pawheelchair and ane body ndingati chiko, how can I say this guys, ndingati chi pane mawedzi ari kwari kuisa malaughing emoji, ari kuisa malaughing emoji china panyaya, ndingati chiko, mwana uyu doctor vakamuti mwana uyu angave cabbage, ari munoziva cabbage, ndochandonyatsanangura chiti kudi kune vasonyatsoziva, mwana uyu angave cabbage, weya wekuti ukamusiya ipapo unongowana ari ipapo, hagoni kusimuka, anga muzati kana wave cabbage unoda kudevelopa body. Mwana uyu izvozvi ane 11 years asi body yake mukaiona munoshamisika, hanimaona. Saka mai vacho vaitambura kumusimudza because anenge achingosimba every time, achingosimba. Saka mai vacho ended up kutadza kumusimudza pamubhedha pana 11 years. Then madiaries had to chip in, takatenga wheelchair tikaisa pamari yekuti inoti vaishawa even mari yekuti aende kwaphysiotherapist kuti akwanise kuti kuti haafambi, haachakwanisi kufamba, maoko ake aya haachakwana, hana simba, hanimaona. Mwoyo wake unonzi wakakura kudarika body yake, hanimaona. So it doesn't get and pokwa kusina mari mofini time yacho napapa sina mari. Saka isusu patakazosvika madiaries takamboreza mari kuti aende akamboti ndei kwaphysiotherapist tapa mari, but tinozati zvaida mari zvese maforeign. Tine mavideo chakukandirai mavideo ake achitoitwa physiotherapist nadoctor, achitozi nadoctor ukaramba wakagara pasi, ndichakanda mavideo ndakambomakanda futi papeji apa, unoita cabbage simuchidi zvokuti hana chero ruoko kudai. So mai vacho havagoni kuti vasimuke vamuitise maexercise nokuti vakaita mistake pamaexercise antika anovhunika. Kumusha kuri nani hameno zita mazitenya munozvipa kwaizhamuzhika hameno. Kumusha kuri nani pakuti gaiti gutsanangura tichienda kumberi munzwisisa, hanimaona. Saka mai vacho kuti vamise mukurangarira pandakaenda pagaizi nchiti regai ndichimusumudza roko kudai, chizama kumuvhura roko kudai, so aitotadzara kurwadziwa kungovhura roko kudai, ruoko kungomuvhura kudai aitotadzara kutorwadziwa, hanimaona. Saka mabhonzo ake ndofunga anenge asina kusimberi, saka havagoni chero kuti ivo pachavo mai panda munhu ari experienced kuti akwanise kuti avaite maexercises. Ivo pachavo havakwanisi kuita, vangosakwanisi kuita exercises exercise mai ava nenyaya yekuti havasi experienced. One mistake vanovhuna mwana, hanimaona. Saka vaitotsvaga, vakakatsvaga motikari yavaimutakura ndobva madiaries panapa takwanisa kuvabvisa pavaigara papai mukuku kuya vatovatsvagira room chaichaine mwana. Saka muroom imomo manje kuti vadyewoka ndobva vapiwa mari yestart one of the diaries panapa kuti vakwanise kutanga kuti vaitewo business ravangu vachiita, but business rinenge rakaita sirikadona, hanimaona, hanimaona, rikabva radona business. Saka radona business kudaro manje bva vatsvaga basa, saka vanogara vari tu mwana nda kudya, hanimaona, mwana nenge achida kudya, saka kuti vagare futi kumba zvodii. Saka vaitosacrifice kuti vaisiya mwana vose vangogadzira zvese, hanimaona, ivo voenda kubasa. Kuda ndo pakasimuka achizama kudii ndokubva apisa imba. Landlord akatoti budai nhasi, anambwa panotisi kana kuti budai mwedzi uri pakati akati ndopai mari yenyu, imba yangu yaposa yatsva, budai nhasi, budai. Vakandifonera vachishaya kuti voita sei, voshaya kuti voindepi mai mwana, tikangoti chitobudai mai Eric munotsvaga imba. Vakapiwa mari pakati pemwedzi remwe mudiaries, vakadzosegwa change, vakabva vaitawo laki, vakafamba vakabva vaiwana. Zvikanzi handidi plus mwana wenyu uyu anogona kungofuma akafira pano, hanimaona, nalandlord bva vadzingwa. Saka takuzotaura paipai tichionesana paipai panapa vawana imba ndobva taona kuti okay, Juni ari kusvika, zvikuya pana Juni hatizivi kuti chichaitika pana Juni, hanimaona. Ko kana vanhu vakamhanyiswa ivo vanodii nemwana sofa hakuna help yaari kupiwa kuchipatara, vagara muno nguva yareba nongoenda nemwana vongonopiwa mapiritsi kana kunonyorerwa prescription nekunzi vatenge, hapana. Tikatoona kuti zviri nani kuti vaende nemwana kumba, at least kumba vane vanhu vanovabetsera, because mwana uyu ari kuramba achifuta guys, handi muri kuona. Kumba kune vanhu vanenge vachivabetsera, handimaona, kuti zvese kusumudza mwana kudii zvese than kuti varambe vane mwana kunoko kubasa, noti zvakuita kuti havachafanira kuti vaende kubasa. Vakaenda kubasa mwana yakasvika motasiwa ari ega, mwana under 16 ano yakatogwa nesocial welfare, handimaona. So takaona kuti vaende kumba zviri nani nemwana iyeyu achiri, at least mwana achiri kufamba kudai, pongoitwawo plan kuti anopinda sei mubhazi, vanofamba nemwana ari pauche, rinongopinzwa uche. Basa remakomana vekurengi vahwindaya vanosumudza uche nemunhu vazvopinda mukati, hanimaona. Mwana woendeswa kumusha vachiri kuzvitambira vega zvakanaka pasina zvaitika. Saka ndo pavari kuti pavasenda nyura message ndasashora kuti istafunga kuti hedu kana kuti kupera kwaMei tichienda hedu kumusha,
because hapana chiri kuchinja ndotaura kuti mwoyo wake, because last time mwoyo waimbonzi uri pa 34%, iko zvino wava pa 20%. So you can see kuti ari kudeteriorata every time, and the way asimba naye iko zvino ndakatoshamisika. Animaona ndakatoshamisika the way asimba nayo, kuti saka mwana uyu ari kuramba achideteriorata guys. Panapa apadi vanhu vane mwoyo yakafanana neuyu ghost uyu anonzi mushamu ameno shiati. Mwoyo wako hausi, this is not your page, my sister or my brother. Clearly this is not your page. Your page is kumafira kureva ndo kwako. Pano apasi pako, my brother or my sister. Andiona pano ndepe vanhu vachinewo 20% yemwoyo. Animaona pachine 20% yemwoyo ndo vasara pano. Ivakaita semi mune kwenyu kunotozikamwa kuti kundo kune kwenyu kwamunofita. You don't fit in here nemacomments aunoita kuti achisiwa iye anombopotsa. We are talking of a child pano, mwana ane 11 years, mwana ane disability, and okuti mai cannot sit at home vodyei vakagaramba. Mwana wacho vomisa kupi, and then we ane comment utanzi achisiwa I think let's just block him. We don't need this here. We don't at all. He's gone. We don't need an anymore wakadai. Kuna mwana andizi kuti zvakafamba sei kachi chakaitika guys. Zuka kuvhurira vanhu vese maghost ese kuvhurira blog zvakaoma. Zuka kuvhura. Takatonetsana madmin chiti ndiana avhurira vanhu kuseruko. Ndiana unblocka ku clear. Kusina kusina kana 1 ku clear vese kuseruko kunonzi kuko. Takatonetsana madmin kati ndiana avhurira. Andiselina kati ndamunhu ndakambo unblocka. Bamnini wakati andana ndakambo unblocka. Shumbres tose bamni ndo pakati mira ichitsvage because atitaura kuti chiko chichikuitika panapa. Thank you Anna Swanda ne 50 stars. Kwakuenda bamni ku admins comment kuya ndokunowana kuri blank. Takabva tangoziva kuti andizuka kuti machiripiti. Mumbona kuti live ikaitwa inombo disappear. Yozouya time. Kuvhurira zvake, kuvhurira vese kuklear, kuvhurira. Tikati ingotishurira. Tikatinga kufungidzira vangari block kuti aifungidzira chidzokera kublock. Atangofungira nemusoro kuti kwaive negosi rakanzi ningi takadzokera kunotsvaka tobloka futi. Ko rakanzi ningi mabloka tobvunzana todzokera kunobloka futi. Ko kune rimwe ratakambona rakanzi ningi todzokera kunobloka futi. Saka muchavaona anzi dea unozati chakaita kuti isusu ativhurire chii. Thank you memory Michelle ne 100 stars. Thank you my sister. Muno chakaita kuti avhurire vanhu ava chii, avhurire maghosti. Bamnini vanofamba netechnology ndi-IT guy ndichi. Saka iko zvino takavhurigwa monetization yekuti izvozvo right now ndikaita maskits ndinokonda kukwasa kubhadhagwa maskits. Ari mazati maskits vanhu havabhadhagwi, and vazhinji vanoita vanobhadhagwa nema-ads, ma-adverts avanenge vachitaya. Animaona. Saka isusu takabamnina hamwe zvavakaita ndobva tanzi tikaita maskits right now tinobhadharwa. Animaona. Macomments enyu manje mukaisa macomments ame muchinyora change takubhadharwa nemacomments futi iwayo. Animaona. Nema-view nema-likes zvese. Saka pakanovhurira that. Animaona. Zuka arida kuvhara masters. Aritovhara masters musi wa 26. Musi wa 26 aritovhara masters. Musi wa 26 musi wa 22 handichazivi. Animaona. Pakanovhurira izvozvo akabva aclean up page. Animaona. Akabva aclean up page. Ndobva avhurira vanhu vose uko. Yes mbiyanana. Antimaona. Ndo zviripo saka expect to see more of this gossip because vamachona tichavazivi takakangama taivablokera panoka. Saka vakavhurigwa takangobloka vataifungidzira nemusoro. Vamwe hatichatozivi. Saka tangotaimira vachauya pano vachituka nditi. Pavachauya vachituka kana kuti vachiita zvaita uyoyo tobva tavangovabatirawo ipapo tobva tachangobloka ipapo. Saka musamboshamisika imi kuona vazara apa vakavhurigwa nazuka. Andimaona saka tiri busy kubloka futi. Because akanga angovhurirai akacleana page redu kuricleana chaiko. Andimaona padzirega tiwedzere mali. Aiwa hatidi maghost titori content takadai hatidedu kusvibidzwa page nevanhu vanouya chizotituka atidi. Hatitodi maghost hatidi. Tinotozviziva tine madiaries edu ane musikawa pano ane maghost anoenda kunooperatora nemaghost kumwe. It's none of our business tine nazvo. Kasi kana vakuya pano ndozoti vanouya nemaoriginal accounts avo pano. Andiona. So it's none of our business tine nazvo izvozvo. Asi kuti vazouya panapa chingozodii chikanganisa chidini ende vanodistracta vanonyatsauya pane nyaya inenge sezvozvizvi
uye onyora makomenti kuti kwai anosigwa chiye munhu achida kupisa imba kuita kunge munhu aida kutungidza mwana aida kutungidza imba nemechisa. Andimoona. Saka pano tinetsei ipapo. Andimoona. Saka mukaona vadi vavhurigwa akavhura ndikikira akavhurira vose kuseri kuzuka tori busy kuti tikaona tovhara. Tikaona kuti iro torivhara. Tikasangana naro mumastriti iro toti iro. Ukangona kutoriona chitene yako ndakasimeli diary zoti rakatovhurigwa totinovhara futi. Andimoona. Saka mai ava guys varida kuenda kumba end of May. Hapana munhu atakambovhurira pano vakavhurigwa nazuka. Vakavhurigwa nazuka takatomhanya kudzokera nobloka vese. Ini ndakatodzokera nobloka vana Sabina vaya vanga vavhurigwa ndakavabloka vanga vavhurigwa ndakatobloka ndikati Sabina ndakumuona ndamuona sei ndakati asani ndikangasa kuona isi Smelly Diaries life kai kose ndikuona page raSabina ndo muso ndakazviona kuti kwavhurigwa ndobva ndaenda kunotasa uku ngati kune munhu akaganga chete kune munhu akavhurira ndobva ndandichinda kunotasa kuya kublog view kuyawanika hakuna kana 1 kwakachena mai mwana hakuna kana ndakarwa nehana ndakapera pawo ndopera ndakatanga kuti conference call madmin uyai pano makamboniwo here kublog view hakuchina kana 1 ariko hakuchina zvikanzi kana ndikati ndee munoona vanhu kwakudai kunoona kudai wanike maiwe kwakachena ndobva ndachitanga kuti manje tichamaziva sei takutogarira murodhimo mukangosangana naro chete block. Andimona. Saka mai avaroda kuenda kumba muna May guys. Anditika anzi Zuka notamba imese aiwa isusu hatitambi nenikikiri takatonyora email kuna Zuka hatitambe nemafake accounts. Tinotori nekesi yedu iri kuna Zuka zvokuti ana patinonyora isusu maemails anototi understand. Tori nekesi yedu iri kuna Zuka yatakatoripotawo bullying because it's too much. Titori nekesi yedu itori strong titotombofonegwa neFacebook each and every time vachitomboda kutsvaga zvimwe vachibvunza zvimwe vachididi saka titori nekesi yedu itoriko antoona because zvinozonyanya. Saka mai avada kuenda kumba muna May guys end of May saka vari kukumbira rubatsiro kuti vaende kumba nemwana ushu veduwe. Saka kana tichikwanisa azvorwadza akombiyanana saka kana tichikwanisa guys ngatibatsire mumwe wedu mai ava vatakurane nemwana wavo ushu vaende kumba. Hanzi block ndodo anyora kuti anyora kuti kudi kana akanyora zvina basa sotombloka because anotipinza munyaya dzake dzatinenge tisingakwani tisingazivi. Anomuona right. Saka guys handizivi from team SA mune group please team SA guys 100 rand pamunhu inokwana kuti mai ava vaende kumba 100 rand pamunhu. Kana uri mudhayari chako chako bhuku redu ririko kumadhimini uko remastai vanhu vanenge vakabvisa something bhuku redu ririko 100 rand pamunhu ka inokwana kuti mai avasimuke vaende. Kwai huni dzanaiwa iri hatiti hatiriziviri huni dzanaiwa paradzai munangago ine ndisanamboriona iwi watongoya wakaripfeka nhasi pano iwe ghost iri hatirizivi naimorizivawo ghost iri iwe utori munhu wepanasi wauya wakapfeka ghost iro riri chete nhasi warasikira pano neghost right. So team SA ndauyawo ndakachikumbira chikumbiro tikati waya pamunhu pane admin arimwe here mucomment pane maadmin arimwe here mucomment section mai avaende kumba end of May andokumbira kupindawo mugroup. Hakuna group reWhatsApp mbuyanana hakuchisina group reWhatsApp hakusina group reWhatsApp the group reWhatsApp was destroyed rakarambwa neadmin team ranga ririko rakadestroywa because mune vamwe vanga vakunotora zvinhu zvemastreet zvatenge tichitukwa zvavoya nazvo voti honai zviri kuitika and we ended up uri munhu wenyama so rakabva ranzi ngaribviswe rakabva radestroyiwa group. Anomaona rakabva radestroyiwa group saka group SA hakusina because they were now sometimes ndaizoreacta nekuda kuti ndasangana nazvo muWhatsApp group zvinhu ndozoya ndoreacta kunoko vanhu vari kunoko vachiunderstand kuti kosi simeli zvibva nekupi unenge watoona zvawataura zvari kunyorwa zvimwe zvisiri izvo mumastreet umu kosi hatizvioni kana tisina kuzvioni taridzwa hatizvioni. Anomaona I don't get to see that saka rakabva rangoti pamwe decision yekunzi ngarichivharwa tichadiye group reSA vharavharwa adheta handinasi vakangoti end of May vangoti end of May
saka 100 rand guys pamunhu ndokumadiaries chacheyo tokumbira inotokwana tisina mbonetsa munhu wekudiaspora ana tikudi tikati waya pamunhu even tikati ma50 chaiwo takawanda zvekuti inokwana tokwidza mai ava nemwana vaende kumusha tokumbirawo. Saka team madmin akasiyana-siyana ekunzvimbo dzakasiyana-siyana tokumbirawo kuti please muchitanga nawo team South Africa project yeSA. Mona diaspora kukaita munhu asvika kudiaspora ku akayatambura vanomira fast vanotodrive kubva kuma3 hours drive kutoenda nona munhu iye vachitomigira chikafu vachitopindira vachitodii vanotorawo maproject avo serious vanotobatsirana ikoko. Saka chitechizoti kana zvazotiomera ndopatizokumbira rubatsiro rwavo. Kana tisati zvatiomera we can do this tega pasina rubatsiro rwavo unless varipo vangoti tinoda kuuya willing kuti tingopindirawo anomaona but teida kuita tegawo team SA kutoza kuti we can do this anomaona. Saka tikati 50 rand pamunhu even 100 rand pamunhu kungotangira pa50 rand to 100 rand tikaiunganidza tikatiwo date by musi wa29 vanenge vagadzira zvinhu zvavo kwakuinda kunovakwidza kuti vainde nemwana I think zvinofamba anomaona. Saka chikumbiro aupeite 1000 silileni tasingadi kuti diaspora ipindire apa but hatikwanise kuramba chipo. Thank you my sister guys, ndibatsirewo kutenda sisilileni ava, ndibatsirewo kutenda sisilileni guys. Vaisa 1000 vatwanisa 1000 end of May guys, vatwanisa 1000 end of May. Saka kana varipo guys ndokumbirawo kana musina don't pledge what you are not going to fulfill guys. Tine vanhu vanopledge sterek panapa kana tasvika patime yekuti Maria unoita kunge watuka Jesu mai mwana hauvabati hauvawani uchagonyera ma100 mameseji 100 anenge achiblutika mai mwana bvunzai maadhimini vanoita kutambura vanotambura maadhimini voti SIS MELLY ndai imimi tadinoti ibvai apa imi vana muri kublutikwa saka ini moda ndinoblutikwawo anoona. Saka please if you can't haisi mhosva kana usina haisi mhosva don't pledge kana usina chingogara usina kupledge antika tingoshanda nezviripo. Ndikuona pana admin okudurban ndiwo ndikuona sterek comment section nhasi madmin eJoburg handisi kuvaona anomaona. So I don't know Lillian will get kana tisina maadmin eJoburg ataona we'll have to get hold of you Sistambu comment section so that you can get hold of ma contributions acho ari kuitwa kuti muzviite. I don't know kuti team iri nhasi reJoburg zvakangona kashanda makawanda anomaona right. So right now let me look for imimi pani Durban tine SA tine Joburg devanga vari mupaground tione kuti Milka is there paita Milka. Thank you Nyasha ne 100 stars. Thank you Nyasha ne 100 stars. Paita Milka ndewe Cape Town. Cape Town is not that haisi active. Saka tinongozva kuti tine vanhu vedu 2 3 people 4 vari kunhingikiri vari ku Cape Town. The rest tinongozva kuti mafollowers but havasi part of us because zvazvinoita izvi guysika chinjiro chinoenda kunobva chimwe anomaona. Chinjiro chinoenda kunobva chimwe unozoda kubatsirwa unongouya kana uchitogara uchitombona unobatsira vamwe it's very easy kuti ubatsirwe anomaona. But kana usiri munhu anobatsirawo vamwe panenge pakaoma anomaona. Techingokuziva kuti haana gatogara tinaye mucomment section anomaona. Ini ndiri kudhuze Cape Town SIS MELLY Cape Town ndo kuna Milka yeyu ndo admin venyu Cape Town ivava ndo admin Cape Town. Cape Town iripo but it's not that active iriko but haisi active anomaona. So Milka yeyu ndiye admin Cape Town yeyu she's very very bubbly loving and active. Anosimuka chero tikati function kuDurban anofly akananga kuDurban tikati Joburg anotouya zvokuti ari kutipa chitsvambe chekuti musi watinosimuka musi wanoti Cape Town kuti function tinotofosteredzwa whether tisina mari kuti handei nebhasi racho because ari kuti challenge zvakasimba. Every function iri kuitwa kusaidi kuJoburg kupi anotojoina akatojoina Joburg team akajoina and I also want to help right. Saka number handina number dzaningikiri Milka ndokumbira unyore namba pazasi pecomment yasalui pazasi pecomment yasalui ndombira unyore namba dzako. Thank you Savannah Rose, thank you ne50 stars. Ndombira unyore namba dzako pazasi pasalo apo kuna mai Alpha Clio vari kuda kucontributa andimona vari kuda kucontributa mai vede originally from Johannesburg okay vari kuda kucontributa. Saka right team South Africa imimi team maadmin mascreenshot mukutora antika
muri kutora mascreenshot. We want to see kuti how much are we going to raise pano yekuti mai havavaendi. Hanzi unzai namba tigoisa mumukuru. Namba yavo kukana vasina mukuru yacho. Plus tinoti mari iyi iunganidzei kunoku votengerwa tiketi ravo nere mwana wavo change yavo vepiwa voenda kuti pasazoita change of plans kuti mari mandipa ndazofunga kuti handichaindi. Anomaona tinoti ngatitenge itiketi kana ndo vati vanoda kuenda kumba end of May modana nebhasi ripi votiudza toenda kubhasi kwaka tiketi renyu mama iri mari yenyu yakabviswa vopiwa change yenyu yasarigwa ndeiyi mari yenyu mufamba nemwana kutengera mwana amuda kutenga grocery yakawanda vodi voita zvegrocery. Saka namba dzapiwa ndeidzodzo handitika comfort akazodii. It's a story iri pending. Tichaenda kwacho kotononzwa kuti hama dzakati kudi but hama hadzisi kuita problem zvadzo. Anomaona comfort pane zviroda takazodiscusswa. Saka ndini ndafa kunge ndakaenda nezuro handina kukwanisa kuenda. Muri kuona handina kukwanisa kuenda. Saka vakamirira ini kuti ndikaenda kwamai vaComfort kwana Comfort uko kwetwa dare rachona. Saka nezuro ndasina kwanisa kuenda ndichatsvaga dhere kuti ndiende pakati pevhiki apa. Then ndichazvitira palife. Chazvitira palife zvoti muchizwa zvese. Chazvitira palife. Saka iyo ndo account yangu yamiuka right. Team SA nyorai tione ndiani ano muchabhadhira mari 50 rand 100 rand. How much are you going to pay? Team SA. Tinos we'll tell you again, life ino expose zvakawanda. Ndosaka uchira ndakanyarara. Life ino expose zvakawanda because munenge makazara makateerera maplans acho comment section. Saka sometimes tombonyarara kuri nani muzoudzwa zvatasvika ipapo. Anomaona. So Team SA pledge aitione ma 50 rand 100 rand. Team SA ma 50 rand 100 rand pledge aitione. Thank you Mbuya Nana. Thank you Mbuya Nana 100 rand. I hope mukutora ma screenshots. I hope you are taking the screenshots. Pana Mbuya Nana. Thank you Mbuya Nana guys. Ngati va appreciate you. Vachaisa 100 rand yavo. Vachaisa 100 rand yavo kuma number dziri papa. Vachaisa 100 yavo. Hands tavepo. Okay. Mavepo kupiros. Right. Team SA hande tine 100 rand chai. 100 rand iniwo ndinyorewo futi. Undinyorewo futi nini. Anti undinyorewo miluka 300 rand. Said kwangu inini I'm going to help ne 300 rand. Bena na vati 100 rand. But guys tikutaura 50 rand 100 rand. Ande saka tine 400 rand so far ya pledge. Anti ande itone guys 50 rand 100 rand. Bazi mari guys tingada mari kuti vasvike 3000 vanokwana nditi. Right, thank you Salu. I saw 100 rand saka tane 500 rand. Kwanzi Deben tichaunganiza then totumira one time. Okay, no problem. Team Deben yati haisi kupledge pano vachatumira kuside ikoko votumira kuno kuka 1. All right, that's fine. And that's fine. I guess zvongodaro noti isusu Jobeka tisina group. Jobeka kusina group ndosaka nanda kuita ish. Jobeka ina group ndosaka nanda kuita ish. Thank you Trudy 100 rand. Milka I hope you are taking my screenshots. Trudy 100 rand. Jobeka tina group saka tikuita ish pa life because vanacho vanozoungana kupi atina group. Anomaona atina group. Kai mai vangu vachida 3000 vakazoti aiwa Yeukai Makuvaro, thank you 50 rand. Thank you Yeukai Makuvaro, pane 50 rand from Ichapa kuna Yeukai. Zvamai vanenge vachida tinongoposta muchapedzerana ku comment section kuti chingozati muchapedzerana ku comment section. Indi nongoposta. Pamela Zaranyika, thank you my sister. Thank you 100 rand Pamela Zaranyika. Cape Town ungati kune group man if I'm not mistaken. Vanaro WhatsApp group but varisi active. But vanaro WhatsApp group. Cape Town vanaro WhatsApp group but handiziti really active here. I don't think it's really active. I don't think it's active, but I think vanaro group power Cape Town. Vani group power Cape Town. Right. And I told guys, once someone wants to help Smellan's check inbox here diaries. Okay. All right, sister Barbara, how are you? Long time, my sister. Are you okay? Kudara tisinga kuone. All right, what's up? Wow. Thank you very much. Thank you, my sister. Thank you. Pana somebody else who's going to pay 1,000 rands again. So we have close to 2.8, if I'm not mistaken. Pana 1,000 rands. Ichaiswa somebody, but she doesn't want to be mentioned. Ate asikuda kumentionwa, arkungoda ma details emunu. So the details emunu do under pina up. Murukona number yaka pina up asapa. I know the person is in the comment section. Number yaka pinwa apo issue. Do number emunu wachona.
Ye mukangobata namba idzi motaura naye WhatsApp kuti ndine ataura naSimeli palive kuti ndati ndichapledge 1000 saka ndinotumira papi. She'll give you details yekuri kuiswa mari. Thank you my sister. God bless you. Gina 100 rand. Gina 100 rand. Gina anzi kune group ere ndokwandiro. Cape Town tinozi yes I think group ririko but I say ririko group. Ririko group. Kana paine ane link re group re Cape Town guys kandai muningikiri. Kandai mu comment section. Ane link re group re Cape Town kandai mu comment section omwapinde ve Cape Town. 400 I'll send to you friend. No Julie, thank you Julie. You don't have to send to me. Mari adzibatwene needs noinda kuva needs. Send this money straight ku number ilipasa siyo. Number ilipasa siyo. Inindorisa onchetisa yangu 300 ku number yake. Iko gogo. Number Julie tora number ilipasa siyo. You take that number and achakupa my details, you send that man. Because itongo idauchi aibate yakaungana. Then if she's going to buy a ticket sa admin, achango titengera ticket, chango vunza timodanda ne baziripi, otenga ticket. Atenga ticket, ozongo tumira change ya sara kuna mai afa. Kana kuti kwa ndiri kutizwa pamuso kuenda tizi yoti imari. Andimona. Hanzi ririko group re Cape Town. Hanzi na Pamela group ririko. Uyane link with some comment section, Pamela. Uyane link with some comment section. Pamela, can you please bring the link with some comment section? Uyane link. Hanzi number ever. Iripoi. Iripoi yakanzi 078 691 6914 139. Iripo number. Iripo number. Ndatozoibvisa iko zvino. World remit details. Okay. All right. She'll give them to you. She'll give them to you. Akakanganwa akasatora screenshot ndichamupasta rako achakutsvaga. Futi ndine namba dzako dzeWhatsApp. Ndogona kumupa motaurana na WhatsApp. Anamona. Right, Team SA ona diaspora itoita chip in. Anamona. Diaspora itoita chip in. Team SA guys ngatirege kunyadzisa guys. I know kuti we don't earn much, but those 50 rands they'll make a difference, guys. My 50 rands iwayo will make a difference. Ndai visa iko zvino mofin, ndai visa right now. Ndai visa number because yanga chiza eskoneka. Let me see if I can find it again. Ndichage. Ish. Iyi number da pinai. Number da pinai. Andimona. So team is saying let's not disappoint guys. Every day tinoshka kupe chijegwa in team diaspora guys. We have to learn to stand on our 2 feet guys. This is not correct. We need to correct this. It's an error that needs to be corrected. And my problems this no maita stere kuno ku essay. This is stere no maita this no batsiro but we cannot help somebody else. We cannot help to no batsiro tirisus. Kana ndika zongoti nyaya yako ani boitri life ndichango posta kuposta nemo zvinetika kuma posti. Amozia. Hadi maposti mweziva kuti chinoitika kumaposti. Kuti you expect anything. Fireworks, bomba, zvese noti munhu anenge achinya chino zvanoda. Zvinosiyana nekese kuti waita dambudziko chaichairo and then we come here and do a life for you. So if you can't fork out 50 rand chaichaio, 100 rand to help a fellow woman, ikese yamunoziva haisi kese yefraud kana kuti kudi. Kese dzandisingazivi nongoposta ini. Kese yandoziva ndinoya life. Kese takatanga nayo pano. Wheelchair shanso nemwana uyu nditakatoitenga pano. Kwavanotogara nditakabhadhara kubva pano. Pakabhadharwa 4 months rent kuti vambogara vachiitsvaga zvokuita. Vakapiwa mari ye30 mai apa. Takaenda kuvanhu mukanochema uko. Mukachema muchiona mwana uyu. Tikanamata musi wacho kune vasina kuona live ndichakuisirai link. Ndichakuisirai link yelive iyi munoona. Live iyi. Hanzi tokumbirawo link rekapa Biko. Vari kudawo link rekapa please. Vapewo link reCape Town. Vapewo link reCape Town. Wapinde mgroup. Wapewo link reCape Town. Mnoti andifa atoza link here Pamela or something. And they say, we are in a link. We are in a link. Kutanga chisekesana wangori piko na iti sininga dambo sekesana chaisho pano. Right. Team SA. Guys, Team SA ngati pushei guys. Ngati pushei 50 rand each. Team SA. Hawiye bodu. Team SA yandi mnona. Mongana musazondishora, musazonditaure masichu SIS MELLY vazodai. Handi tongwetawo maoko anogezana. Maoko anogezana nditi Team SA 50 rand 100 rand per munhu. Yeah,
family iriko ino mwana uyu aitombogara kuZimbabwe asati aremara saka vane hama dzekumusha mai vavo vapenyu vane masisters avo kumusha saka kumusha uko kuvaitoti ndikaenda ndingada totanga kuti tangu business yekuti vanenge vachiita vari padhuze nemwana wavo kumusha vachiita business vari paarea saka tiri kungoti munhu wese anenge awana mari iyo yachawana iyo we are just hoping kuti yatiyadesa ikasara neextra iyo vanoziva zvavada kuita kuti vanoda kuitei but vakati kumusha kutori safe because kuda vanhu vanovabatsira hamai vavo vapenyu kumusha utori musha uri intact une vaningino nanasisi une varipo vese pamusha ivo ndo vanga vafunga kubudawo vachiya kuSA but pamusha pane vanhu varipo saka I think it will be good kuti vaende kundogona kuvafonera kuti munzwisisei asi vakarondedzera panapa vakaita ndakamboita live navo vachitaura kuti kumusha kuri nani because vanamai vangu varipo vanasisi vangu variko tine chibatsirano takadaro mwana uyu nguva yese before aremara ndokwaigara saka pakuzoremara kwaakaita vachimutora vaitoexpecta kuti pamwe kuda akauya kunoku medication pamwe angachaita zviri nani vasati vaudzwa kuti it's a permanent condition muri kuziva kuti patakasangana namai ava nemwana wavo vanga vakapiwa deadline nadokta kuti mwana uyu haasi kuzvipedza 3 months vanga vapiwa deadline nadokta kuti hapana vakatopiwa deadline nadokta kuti hapachina but tiri kutoshamisika kuti nanhasi aripo anomaona aripo saka ndo zvazvinongoitawo paupenyu izvozvo unotoremara wakura mufunge mwana aitoenda chikoro mufunge unongoremara wakura saizvozvo saka I think kumba kwavari ivo sekutaura kwavo kuri best because so far munomu hapasina hapasisina unoona saka team SA 50 rand 100 rand kuti mai avakwanisa kuenda nemwana month end 50 rand 100 rand maybe team SA inobhadhara hipo kana ndakuzoyanga kune mwe life chatanga hangu ndambokumbira futi ndombopema inotofanira kutonzi maipemai ndombopema futi kuti ma 50 rand team SA 50 rand ne 100 rand kuti vana mai avakwanisa kuti vakwidzwe kupera kwemwedzi vaende kumba anoona vasoti vakwidzwe kupera kwemwedzi vaende kumba hanzi Joburg pana tatorai ma screenshot shumbresi ndosaka ndachikutsvagai muma comment section nuka arimo hake ari kuzotora ke ma screenshot vanhu vese vapledge so that mai Eric vaya vakwanisa kuti vaende kumba pera kwemwedzi anoona saka ma screenshot ndachikutsvagai torai ma screenshot kana makuzotsvaga ma 100 nechinoti hakusisina group handiti saka zvaive neeasy paiva kuine group vanhu vaingounganidza mugroup but iye zvine zvakuna group saka vanhu vacho munoungana kupi munoitiwa nepi mari iyoyo hapana unoona saka guys zvingoti ngatodinamburo munhu kuramba hanzi team SA vachinji tozviziva evidence kuti vakaona ndivana madhume ndosaka tototaura zvekuti 50 rand ndosaka tototaura zve50 rand because I know kuti vachinji ndivana madhume ndosaka ndati 50 rand to 100 rand because I know kuti ndivana madhumbe ndikati 500 rand haibudi yes cousin chipo tikati 500 rand haibude ndosaka ndati 50 rand ne100 rand kana ungoda kutenga 50 rand yekumbotenga airtime yekufonera Fremont handi ombosacrifice kuti ngandimbobatsirawo mai afa chete vaende kumba ndochinangwa chidonzvo redu sediaries 50 rand chaiyo 50 rand handiti ndikupa kwaunenge uchiita iwo iblessing yako haisi yangu kai evidence paunenge uchibatsira mai avava hausi kubatsira SIS MELLY uri kubatsira wega wakazvimirira iwewe riwadhinde yako kana iwe yaino yako aura iwe ikwandiri uri kuzvara sidhi rako wakazvimiririra iwe andoona sowing your own seed wakazvimiririra saka blessed be kune vanhu vachada kuisa vasinawo ntikoko anomaona right saka kana zvazoita mari ichazokudzai guys obviously hapana pavanoenda kuZimbabwe mai ava musingaoni musi wavanotoenda tinotonovapika mai ava touya palive munyatsoona handika muchitaura navo nokuti musha kazhinji data rinenge ronetsako muchitaura navo kekupedzisira vachiinda muchivahwa palive muchibvunza zvamunoda kubvunza tichivakwidza bhazi chisumuka tiripo mozviziva nditi tichitoona kuti vakuindavo voinda havo nemwana wavo hapana pazvinomboitwa secret tinotodzoka palive panapa anomaona motovaona vachienda kuti mai Eric vaenda anomaona yes tichienda takadaro right saka guys kana pasisina inda kuenda gani kumplayirai audio ndine nyaya tiri kuvanzirwa yemwana ari kusvitsa 15 years naSeptember mwana sisi vangu akambonza shaikwa then pavakanzwa ndichiti ndakutaura naSIS MELLY kuti vaposte mwana saka vakabva akabva ati ari kubasa asi vari kuti havazivi kuti kubasa kupi then nhamba dzaakafonesa vakaramba nadzo taura nemwana kuti zve kwaari 15
avari kuramba nenhamba dzemwana ndiani? Mai vemwana ndiani? Asi vakarooresa mwana. Ndimai vemwana vari kuramba nenhamba dzekuti mwana akafona papi. Vanoziva kwavakaisa mwana mai vacho pamwe. Wakaisa mwana kumurume, ndinoziva kuti mwana under age. Chimboseka sani ndaenda. Andiuraya nemabayo munhu uyu. Hello, boss. How are you? I'm fine, and you, boss? I'm fine, and you? Sorry, boss. For me, Tuesday, Alex and the other guy, Shafi, 2 guys, give you cold drink. William must take cold drink, put in fridge. Okay, for me, is take cold drink, is put in fridge. That is security. Is coming for me. William is lopping oil you. What is this? For me, I give you must search for you. Security is a search. Eh? Okay. It's coming for me, is put in fridge. That security is going for Alex. Alex, William is lopping oil. Alex is coming for me. William, for you, is lopping oil. What is wrong with you? No, not oil. Shafi and you, I give you stuff for you and put in fridge. It's a clear one. For me, is take cold drink and the Alex and the Shafi is going to my office. Yeah, security. Security. That one, oil. For me, in the Shafi and Alex. Security. You don't come again. What for me? Fucking. What for me? What is wrong with you? You security. For me, I come here for you. Staff must check that one. Not oil here. For me, long time is stay now. No roping anything. What is wrong today is roping oil for me. Come on, people else all. Come on, company where no oil order for me in roping. Nothing. Camera here inside. Which one is roping for me? Now it's fighting a war for me. Now fighting a war for me. But that one is fighting. That's why for me and that guy is fighting. Come on, not me who is lopping oil. No, boss, please. No. I must ask for you. Ask Alex. Shafi. Maybe Alex is coming work for me. William must work here. Must ask Alex. Not oil for me is lopping. Sorry, boss. Ndangwapa kuti sorry boss, fridge guys, cold drink. Kaiti kwetiwe wepesira newoto oil. Baba. Hello, boss. How are you? I'm fine, and you, boss? I'm fine, and you? Sorry, boss. For me, Tuesday, Alex and the other guy, Shafi, 2 guys, give you cold drink. William must take cold drink, put in fridge. Okay, for me, is take cold drink, is put in fridge. That is security. Is coming for me. William is lopping oil you. What is this? For me, I give you must search for you. Security is a search. Eh? Okay, it's coming for me, is put in fridge. That is security is going for Alex. Alex, William is lopping oil. Alex is coming for me. William, for you, is roping oil. What is wrong with you? No, not oil. Shafi and you, I give you stuff for you and put in fridge. It's a clear one. For me, is take cold drink and the Alex and the Shafi is going to my office. Yeah, security. Security. That one, oil. For me, in the Shafi and Alex. Security. You don't come again. What for me? Fucking. What for me? What is wrong with you? You security. For me, I come here for you. Staff must check that one. Not oil here. For me, long time is safe now. No roping anything. What is wrong today is roping oil for me. Come on, people else all. Come on, company where no oil order for me in roping. Nothing. Camera here inside.
Which one is looking for me? Camera fighting is work for me. Now fighting work for me. But hey, that one is fighting. That's why for me and that guy is fighting. Come not me who is loping oil. No, boss, please. No. I must ask for you. Ask Alex. Kapena Shafi. Maybe Alex is coming work for me. William must work here. Must ask Alex. Not oil for me is loping. Hi guys, my Sorry, boss. camera is site. Guys, I think on chiro kuba tishiri pamberi. Aiwaisha ndiumburuza pasi. Ndaona penikira yangu ndikangofunga chete kutseka ka ndongoplay yacho ndichochi. Ndikangofunga kuseka chete ndongoplay yacho audio ichochi. Zvakaoma by the way. Zvakaoma. Alright guys, ari kusinicha mazviwa sei kuti ari kusinicha. Asi yakatosinichiwa here. Bosi vanhu vange varivo vakalikirira vakalikisa audio kuti waiwo vanhu vangu kwai kudii ipapa ndo vakalikisa bosi chete zvakaoma zvakaoma kaisaka ndakuinda tozosaura hedu kaisa ndanangoya zvangu kutaura nyaya yamai vaeric nenyaya yemusikana angachida kutenda kwamuri mai lady p nevoice note redi timboseke hedu sevanhu vasina vana mai. So but happy Mother's Day to you all guys. Happy Mother's Day. Handiti katobatana zvedu zvakare. Love you.